pese panongoya mudharageza achitaura kuti zvoni ngatite mademonstrations ZANU-PF inotangata manyoka izvozvo vari kufambisa chimwe chinyaya hanzi zvoni imimi musakanganiswe kuenda kubasa nemunhu asina kana business musakanganiswe nemunhu asingaende kubasa nonsense. KuZimbabwe kune munhu anoshanda unofungidzwa kuti ibasa iro ramukushandisa vana vanhu muzvimabhotiki nezvimanhingiri muchivatambirisa ma70 US muri right here rendi chacho inoita mari yekuti kumba kwano kuchibhadhara vana vari kungonoita chihure chacho chakazara mumusoro kungonzi iwo rungonzi kuda kungonzi kushanda uchingonoshandira 70 wobva transport imari rendi yekumba kwari kuenda imari magetsi zvimwe zvese uko kudya Zimbabwe kunotodhura Zimbabwe life yeMzimbabwe inodhura that life is expensive and you uri kuudzwa usaende kunhingirikini ikoko because ukurana business imimi vacho mukunzi mukurana mabusiness zvakaita business ukatoenda panavanhu vemabusiness mungatonomira mumeeting naStreve Masiwa here one business rinotaura unzi zvakati tiri kuisa polisi ende munosunga vanhu vending business because zvinhu zvese zvikushandira kuZimbabwe vending hakuna munhu asi kuita vending ukadotesa zvimabuilding zvacho zviri kutoshandwa zvacho muri kutengesa vanhu vacho muzvimabhotiki hamuna zvinhu zviri kutengeswa zvisvinhu ihembe dziri kutotengeswawo ene zvinhu zvacho hazvibhadhare mutero because munhu anenge achingohasela wobva waudzwa negovernment yeMzimbabwe kuti mabasa ibasa wai zvitori nane ora tingati vatotengesa hembe dzacho dziri kupinda zvakanaka here pabhodha vari kutorerwa mari yakawanda dzimwe dzacho zimura zvairi kuita murodhumu iri kutokushanda imimi ndimi business ravo manje kwete kuti ivo kufunga kuti kutora mabusiness Road 1 inenge yakazara mapurisa ezimura Road 1 unogona kusangana nawo kana ka4 ukapotswa nevamwe unosangana nevamwe ukapotswa nevamwe unosangana nevamwe mazibhegi acho anenge achivhurwa usatambe nevanhu vekuti nyangwe gonyeti rakatakura zvinhu rovhurwa kana ka7 Road 1 saka unongochiri kuenda apa iwe unongochiri munyika mangu ndonyaya yati kutotaura yacho kuti zvoni isusu imimi makabvunza kuti problem yekuti toda kubvisa imimi munhu nechezimura chenyu cheku-MM tikuda kubvisa zimura iyoyo iri kutadzisa vanhu kufamba zvakanaka nonsense man Zimbabwe ore chinhu chetikuramba muZimbabwe mutemo wenyu uri kunyanya kutsimbirira macivilians but imimi kwemuri ukoko muri kundimi vakuru vehuori but imimi muri kuisa mutemo muri mbavha because imimi kuno kuZimbabwe tikataura chokwadi kuZimbabwe kunoko imimi hamuna kuuya kuzotonga vanhu zvakanaka makauya kuzotora mari ende ukada kutarisa imimi hamuna zvinhu zvinobatika muZimbabwe zvinhu zvenyu zvese zviri kunze kwenyika nyangwe ukatoda unorapwa haurapwe muZimbabwe uri kumhanya unorapwa kunze kwenyika that's why isi tikuramba because ngatifei tese kana kuparire nyari kwakusina zvinhu zvakakwana zvikuchiuraya ngatifei tese iwe norapwa uparire nyatwa norapwa uparire nyatwa but iwe kana uchiona kuti kuparire nyatwa hakusi kuita tese ngatifei tese tobataziva kuti hatina plan senyika plan ichitsvagwa but imimi mune plan because mune mari that's where the problem is ndosaka tikuti akomana imimi kutotijairira zvisingatomboite ende takatotsamwa kutogumbuka chaiko because hatingaswere tichitonzi inyika yakadai so ndokati kuti Geza akatoya munhu wese ari kuuya achitoti ZANU ngaive pasi neZANU ngazviitike let it be ona chimbotarisa kukanzuru vanhu vari kukomplaina tikuona mvura yakasviba zvonzi kanzuru zvobva zvanzi nyika ina mari zvanzi masuweji ari kungodhuka tigadzirireiwo zvanzi Zimbabwe haina mari zvese mutoda kuti hatina mari magetsi chaiyo magetsi anoyakana na 12 dzeusiku oenda na 3 chii chiri kunetsa magwenya akafa hatina mari but chimbotarisei ZANU-PF ipati chimbotarisa mari dziri kubuditsa ichishandisa ichitambisa ZANU-PF unonzwa kuti tazobudisa mari yaka 10 million tazobudisa 5 million tazobudisa 20 million tazobudisa 25,000 tabudisa 95,000 haisi mari yenyika imari yeZANU-PF imari yepati vanenge vachishandisa mupati mavo pari kwadakutosa kuti mari yacho vari kuiona kupi havana business ravanaro ore chimbotiudze business reZANU-PF rinopinza mari muZANU-PF vozi kwada kutengesa nguva yema-elections mapolitical party ese anotopiwa mari achinzi akampeni but ZANU-PF unozoona nyangwe isiri nguva yema-elections inotanga kutambisa mari inenge yaiona kupi mari yacho itori extra money yakawandisa vanhu kuti endai munokonzeresa confusion kuzvimapati zvavo izvozvo alright imwe nyaya pane vamwe vari kutozvitanzi tiri varakashi I don't know kuti chinonzi chimbonyazondiexplaina chinonzi murakashi chii kusarohwa mani iwe ungati ndiani munhu ada kuzvara mwana wake kuti azoenda anorakashwa newe wotonzi iwe unonzi mwana wangu ndakuzvara unomuka kuseni uchienda kuti ndikumurakashi kurakasha kuita sei kutouraya kurakasha tingati kuti bozi iwe unongochiti uda norakasha mwana wani isi kurakasha kwetinoziva kutoraya saka iwe uda uraya mwana wani anongosikwa iye mubereki akapusa ndiani iye mubereki wechinherera kuti ndikuzvara mwana wangu kuti azonorakashwa bozi ZANU-PF so far yauraya mageneration 3 asina kana chinhu chaari kuwana saka isi pageneration yedu isusu pageneration yedu ndo zvinhu zvetiri kuramba hatisi kubvuma ende ukada kutarisa generation yedu vazhinji vacho muri kutovauraya nemadrugs because unonyazoziva kuti havateereri ende madrugs acho ndimi varidzi tarisa chinhu chiri kunyanya kutenderera muZimbabwe madrugs
zuro iyo inoza ndakaona chimwe chimuimbi hanzi ndegera putika ndichatoende kuuk ndo mabhizinesi amukiti muchitonga tonzi ningi mari yake inobva kupano kuti haiwa ndikuita gold ningi mari yake kudididi gold madrugs ndo magodi that's where unoona kuti kana kubhodha kwacho madrugs acho ari kuramba achingonzi tabata madrugs akati aiwa kune nyaya yechinyengo yakaenderwa munhu anenge kuti munhu achatongwa sei munhu anenge atonzi atobatwa nenhingiri patenge patoitika era ipapa nyaya yekuti munhu anenge asingawira navo anengapesana nemunhu wake kuti nyaya inoitika pamadrugs mire tinyatsokuudza chokwadi pamadrugs pepe munhu paandonohodha anonyatsoziva kuti pabhodha pane shift yangu ndichapinda murodhi vanenge vakatodhiswa kudhara uzivikana kuti kune munhu akati achauya saka vanozopesana pamashift anonoka kuuya unobatwa nevamwe vasingazivani navo ndo nyaya ingori madrugs kana kuti vatoriororera syndicate ikoko vachida kutowachisana pachavo zvavo unenge wakamboti wonzi ndichakubata nyaya yemadrugs ukada kuti asekokupesera kwacho ari kuzoendeswa kupi kwaari kuchengeterwa vari kuzongonotora votanga kutengesa ende vanhu vazhinji pakatombotaura nyaya ichinzi Chivhayo atori mumwe wevanhu vanotengesa madrugs but haainvestigatwe hapana zvavanomuita vanenge vachitomutya iyo satamini munhu ndanonzi sei Chivhayo ane makore mangani ore zvimaovheti zvenyu zvamamakachichengeta uko kuindependence hanzi ana mujibha nana chimbwido zvazvangopfekedzwa makaki zvakabatiswa zvimabhana zvine chifesi chaid kungoendeswa muchitende momo chii chavanoziva havana kana mari vanhu vachitonhondebvu zvavo pana saka unenge uchinzi mujibha nachimbwido wakaendere chigondo like inini ndonyanzwa saka ndaipopotera mapurisa ndichiti handidi kuona mupurisa anokanganisa movement yageza because mapurisa maita mbiri yakashata kuita mbiri yekunhuhwa uri mupurisa usati even kana uri mukombi wakatogara wakatorelaxa zvako haumbonide kucheuka unongonzwa zidikitara rapinda kupu chiri kuita kuti mudikitire varume nyaya yekuitika yekuti mudikitire mimi ndeyekuti unonga wakapfeka zibhutsi uswera the whole day uchifamba muzuva uchitsva nezuva tarisai kune dzimwe nyika havafambe netsoka zvamari kuita imimi havasi kufambiswa netsoka vari kufambiswa nedzimotikari dzakasiyana siyana but imimi zviri kusunga mapurisa kusunga munhu neasina mhosva ende unodonyaso unoti tisina mhosva zvimwe zvacho zvemuri kusungira unotonyoreswa $3 kana kuti $2 obva usiya obva unziinda imhosva ipi inobhadharirwa $2 imhosva ipi otiudzai wotonzi waita corruption as a policeman $2 hamusatijairire munotijairira mapurisa itobvisai zvimauniforms kana kutoudza kuti hatisi kutoendawo kubasa semupurisa zviri easy zvitoageza basa $3 uraizo uri kutambura ita inzita waita ore chimbotarisa vakuru vacho vari kutotonga hurumende yacho pavari kurova mari vari kurova mari chimbonyatsotarisa mari yavanorova mari ikasaita ma06 mari yavo havatidhiri havatore varuda mari ine ma06 zvichitoenda ndo inonzi corruption kwavari even kana kwanzi watonyora ndo mari yavanenge vachida kunzi vapuhwa iwe ngokuti ungotiwo zvako iwe urumbowa $2 ore iwe $3 yachinoishandisei ende ukatarisa mapurisa mazhinji haatorina zvekuendesa kubasa zvinenge zvakamira murodhu wotozoona umwe munhu ane tsitsi wotochitakura bhozi vanhu vazhinji vemuzimbabwe vataura kuti inini nemota yangu handikwidze mupurisa bhozi ane kamwe kautsinye kaanako somapurisa mune kautsinye utsinyera havana kuenda kuchikoro kavakomana unozati zvaizvekungonzi wapinda nekumhanya saka unoziva kuti indori era yakatoitwa zvinanoti kana vaida kutopinza vanhu mapurisa ngavatonoskauta vanhu varitori kana kuna university kana kune mamwe madepartment vototi zvekumhanya zvitatombosiya because hatina kwazvo zviri kuenda zviri kukanganisa they are not professional as well musi unomwe akasungirwa kuti hanzi wanga usina spare wheel kwakuswera akavharirwa the whole day kwadoka akunzi chibhadhara fine ndobude uende koma musikwedzere chi kana miziva kuti muda mari yake it's unacceptable zviri kuitika unhurudziwo votonzi muri mapurisa bozi mhosva ine fine kana iwo watora munhu ukamuvharira ukamsuka wambomuunzira kuti bhadhara fine akaramba bhadhara muudze munhu pana uchigara kuti nguva yemunhu kwete umupedza apa muchicelebrate muchiti kucelebrate independence ipi independence yacho yekuti muzotanga kuita zvinhu zvakadaro izvo hando zvinhu zvakaendera kuhondo zvacho indotosha kuti vanhu vanonyatsotemba chi ende memi pazvinenge zvauda kubvondoka vanhu vatanga kumhanya unodefenda tito right ngazi addresswe nyaya idzodzo ndosaka chitoa kuti isusu pakanguva yemunhu achiti tinoda kutoenda kunoibvisa totobuda takutosapota munhu iye kuti ibvise uri right because ona pakadai pakaitika
kutenga zvakati isu chero munhu wese nyangwe benzi ndokubvunza tongo wadya here mudhara ndokutengera sadza redola chini chinongonzi ZANU-PF chete ndochisiri kuda ndochandisiri kuda ndochinchoda kubviswa nyangwe rikanzi ibenzi nyangwe ukanzi kusapota munakerese chero kana uri masista epatouchline kana ndisa ndakabhoya patouchline ipapo ukati pasi neZANU-PF ndonotombosapota business rako. Anyway, muri eZimbabwe ndisingapedze nguva yenyu kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako pane vanonzi veeducation research vanokurejistera company yako vobva vakuvhurira FNB business account, so contact them on the numbers that are showing on the screen wobva wangoregister. Unoziva kuti muSouth Africa kuti uwane tender zvinofanira kunge une company iri registered, so kana usina work permit ndimi vanhu vari kudiwa, paringodiwa valid passport chete. Passport yako inovhura business, inovhura FNB business account as long as ingori valid. So garai mavabata kana mchinge mazoitawo zvinhu zvenyu mabudirira makuita mabusinesses acho imimi makuda kuzoadvertiserwa neni bata inini ndini number 1 advertiser in Zimbabwe if not in Africa. In fact tikangoti I'm top 3 vanhu vanoadvertiser. So zvamanje ndomboti bye bye.